Chiro chachiri basa. Chachiri basa. Chakasunga mafundo. Ngati mafundo mune mushonga. Waisunga hama. Ende hama dzadzapera mwana. Upera hama. Mafundo vanhu vese tutora wakatosunga wakaona. Right. Wasunga kudaro so chiro ichi. Papakaiswa pfumo pakati. Dai. Ndopfumo racho. Ndopfumo. Ani mukanyasa kuti asa nditi mukuona zvera itori pfumo ndaradzana namakore. Zvanasa kuoneka. Tobva tauya pana. Umu mune zvinhu zvirimo. Tobva tauya up. Right. Umu muro umu ndo makaoma. Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako akabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Tinokwazisai mose vateereri vatariri vanenge vachitiona pano paKunashe Studios. Nhasi tiri munzvimbo yeNatville. But nhasi ndine Changamire Chiremba vari pakati pedu. Kune vakamboona ma-previous post Changamire ava vakauya mudare raMambo Mutasa, raChief Mutasa uko. Vakange vachine nyaya, but nyaya iyi yakazonyatsa kupisa nekuti vane zvinhu zvavanga vauya nazvo. Navake kutanga kuuya nezvinhu zvinobatika kuti ndinazvo panapa. Nekuti vazhinji vanongoya nenyaya but isina zvinhu zvekubatika. Saka regai ndikukwazise Chiremba makadii? Ndiri nane makasimbera. Aiwa, isusu tinofara chaizvo. Mungambotitaurirawo kanhoroondo kenyu kuzviintrodusa vamwe ndeke kutanga kukuonai. Izvozvo. Kwazivai. Inini ndinoitwa Watson Manduwanza. Okay. Ndakazvarwa navanonzi Taurai Manduwanza naSeka Ivhuwai. Ndo vanove baba naamai vangu vakandizvara. Okay. Ndakazvarwa 16 November 1992 ndo gore randakazvarwa. Alright. Ndinobva kuHonde Valley. Kunonzi kwaSaruwaka uko Samaringa. Samaringa. Ndo kwandinobva ikoko. Alright. Nhasi tazvina imi munobva kuHonde Valley asi nhasi tiri kuNatville. Zvireva kuti basa renyu ndo rikukunza ikunoku. Ndizvo chaizvo. Handizivi basa renyu remaritanga rini rekubatsira. Basa rangu rekubatsira ndane nguwa. Ndane nguwa. Because kuti ndoti ndakatanga basa iri should be kuti ndakubvira kubatsira vanhu ndoti 2009 tichitanga kubatsira vanhu tichakangodzikira tichiri vakomana. Alright. Ndokutanga kwandakaita basa iri. Alright. Okay, ndiri kuona hembe yenyu yakanyorwa kunzi saka munoshanda muri kuZinipa pakanzi chii ndisinganyatsi kuona zvakanaka. Pakanzi Zinipa. Zinipa. Mungatitaurirawo kuti vanoita nezvei? KuZinipa ndokuti Zimbabwe International Practitioner Association. Okay. Ndo kwandinoshandira ikoko. Saka zvitori pamutemo asi zvongoti munhu angofunga kutotanga kutofambisa basa. Aiwa, zvitori pamutemo. Nhasi ndine matsamba. License ndinayo. Okay. ID ndinayo. License ndokuti TMPC ka. So then ndine 14 years period of practice. 14 years. Ndine tsamba dzemuno, ndine futi tsamba dzekunze ndokuti yekuMozambique. Alright. Okay. Saka zvireva kuti munoziva kuti ndinoona vamwe vanhu vachizoti tavharwa. Nyaya kuti panenge pasina kana trace yekuti munhu ari kubatsira sei uye zvaanozozvigona sei. Ndizvozvo ndo mamirire zvinonga zvakaita. Alright. Okay, saka pakubatsira apa imi munonyanya vamwe tinoziva kuti vanobatsira nekungonamatira zvogumira ipapo. Vamwe vanobatsira nekutobvisa zvinhu zvogumira ipapo. Uyezve vamwe vanongobatsirawo kuti ndifonere chete zvako zvatoita. Imi nzira dzamunonatsokubatsira kunyanya kuti ini ndinoconcentrata nezvakati ndezvipi? Right. Inini ndiri prophet. Ndo mamirire zvakaita. Saka dzese nzira dzinoporesa. Inoita ndisikashandisi mushonga. Pafoni inobatsira. Alright. Zvinhu zvichitoita zvinoizvi apa ndandichitotaura nevamwe vanhu vari kuUK, ndaitaura nevamwe vanhu vari kuAmerica chaiko, Mozambique, South Africa zvichingoita zvakadaro. Poita futi zveipapo tinoita futi tinobatsirana. Handisati ndane nhau yandinoti ndinotadza. Hamusati. Kunze kwekunge kushandisa mushonga. Inini ndinototora mushonga kune vanhu vanonge vakarombeswa. Ndadonzvo rangu nderekuti
vanhu vazive kuti chinonzi kunamata chii. Chinonzi kunamata. Alright. Saka mushonga tinotora. Kune vanhu vanonga ine mushonga yavo toparadza. Zvisina kuti munhu unosangana nedambudziko. Todzoka tobatsirana. Vanoda kuziva Mwari, vanhu voziva Mwari. Alright. Ndodonzvo redu. Alright. Saka imi munobatsira but munobatsira pasina mushonga. Pasina kuzvimakona. Munototora makona acho. Ndinototora makona kuna vane makona. Alright. Mamire zvakaita. Ndimbokudzosai kumashure pane because izvi zvinhu zvato mupublic sphere zvato mupublic. Mune zvinhu zvamakatoya nazvo. Zvinhu izvozvo zvine zvitori zvechokwadi here. Vamwe vanhu vaibvunza ndidi kunyepera kuti zvinhu zvitakato shuwa munhu anototora zvinhu zvinenge zvanetswa because mukazoona nyaya dzazodaika. Nauya inokomborera like yakaitika musi weSaturday paya kudarira Mambo Mutasa. Inokombora nekuti mhuri yacho takanga tinayo. Muridzi wezvinhu wacho anga aripo. Mawitness anga aripo. Mwana aipenga anga aripo. Saka ndinoona unga zvinhu zvaifadza. Why? Because munhu wacho achibva ataura kuti zvinhu izvi zvechokwadi ngezvangu. Ende zvinhu wakatonikanganisira zviro zvangu ndotoda zvimwe. Saka izvozvo zvine mawitness. Izvozvi kutotaura kwandiri kuno. Nditori nezvimwe zvinhu zvandakatora nezuro. Handisati ndatozviparadza hangu. Musadaro. Zviri panze apo. Munofuti matsunga wawo nyanga idzodzo vanhu. Munoona zvazvinodzoka zvichienda kuitika pazvinhu izvi. Inini handina nhau yekuti ndoda kuti pane anonzi mashiripiti. Anoitawo vanhu. Ini ndinoti munhu unotora zvinhu zvake. Ndakasazvitora unokanganisika pakuti munamato ndichidzikinura mhuri handiti kana unonga uchitambudzika uchirwara. Pano ndichita munamato ipapo. Munhu unovhiringika. Hazvimunakiri. Saka vazhinji vacho vanozoona kuti tibvise zvinhu pachena zviri nani. Alright. Okay. Saka ini ndine mubvunzo ndofunga vazhinji nemhuri yeZimbabwe vanenge vaina. Imi pamunozozvitora matora nhasi pamba pangu, matora nhasi pamba pangu. Hazvosviki pazvinoremera mweya wenyu here. Pa 14 years apa pana zvimwe zvinozoti zvinozosvika zvako kuvhiringire. Kwese zvine ndiri kuona ya normal 100% health. Ndibatsire ichi. Right, chiso chinhu chakanaka. Ndofunga ndichaisa muenzaniso. Hakuna wakaita saJesu. Hakuna. Ende hakutorina. Asi chiso chinhu chiripo chandinonyanya kutenda kuna Mwari ndechekuti basa iri ndinoriita nemwoyo. Ndichinosuma futi tenze zvakanaka. Saka matambudziko tinosangana nawo ekuti pamwe pacho ndinombonetsana nen'anga because ndinombobatsira kang'anga. Ndinombonetsana n'anga wedza watora wamira apo wazvikuita zvakanaka but n'anga haisi kufambisa zvinhu zvakanaka because pane n'anga dzimwe dzine zvikwambo dzinotambudza vanhu. Saka pozoita zvekune n'anga dzimwe dzinoita mabasa akanaka like sekuru wangu Mukotsanjera ndiye munhu wandinonyanya kuziva kunoko. Ndinozwa kufara naye because unoita futi basa rakafanana nesu. Anochenura vanhu ende zvinhu zvifamba mugwara rakadini rakanaka. Saka isusu matambudziko ndio endosangana nawo iwawe ekuti vanhu unozovhiringana nevanhu but handiremerwi ba. Ende handiremerwi ba. Mukatora ndatoremerwa kuti ndafaka. Unonga udotofanana naJesu wakaiswa pamuchinjiko mazuva. Ichokwadi. Alright chiremba tichifamba hedu dai mukazotozowana mukana wekundirakidza nekuti pamatotaura kuti mune zvimwe vanhu vanenge vachida kuona. Kana pa andimukanyatsototarisao kakusunga kwendakaita uku handiti kana ndozva zvinoita mutauni muno watozoti urutora zvinhu pamusha pevanhu izvoka watora zvinhu pamusha pevanhu wobva kuti ndaakutozvipisira apa zvinhu izvi hazvipiswi baizvi zvine pazvinoiswa panoita kuti vanhu vasazoshupuke futi zvakare zvekundibatika zvakanaka. Saka tinoti katora zvinhu zvemunhu tinonyatsa kukurukura tichinyatsa kutaura zvakanaka kuti ita zvakati uri kuzviona here kuti chinhu chako chakadai ichi wanyatsa kugutsikana here nemamiriro akaita chinhu. Right, apa ndakanyatsa kusunga kuti zvibatike pakufamba. Right. Mukomana.
Right, andi muri kundoonoka. Mamire zvakaita kuti ichi chiro chichachiri pasi. Chachiri pasi. Chakasunga mapfundo. Ngati mapfundo mune mushonga waisunga hama. Ende hama dzapera mwana wamai. Kupera hama. Mapfundo. Vanhu vese tutora wakatosunga wakafa. Right. Wasunga kudaro so chiro ichi. Pakaiswa pfumo pakati. Kudai. Ndopfumo racho. Ndopfumo. Handi mukanyasa kutarisa nditi mukuona zvakaita itori pfumo ndiradzana namakore. Zvanyasa kuoneka. Tobva tauya pana. Umu mune zvinhu zvirimo. Tobva tauya apa. Right. Umu muro umu ndo makaoma. Regai ndimbotange hangu ko. Tarisa apa. Nyatse kunoona pana. Yowe. Nditika mukazviona ngezvewasharukwa kare. Zvasharukwa wekare hasi hazvisi. Ndezvekare. Umu ndo mune nyaya dzacho dzese. Nyatse kuona zvakanaka. Hazvichatyisi kuti. Hazvichatyisi? Because tinonga takatoita kuti zvishaye basa. Zvishaye basa. Umu une mabhonzo zvendadzoka ndichitsanangura kai. Nyanga. Nyatse kuona. Zvakadini ko vanhu vanoshereketa. Komana. Right. Munhu uyu andimukuona jira rakatomweswa kai. Ndakamuti achakabata chihambi chake. Anga akachirasa. Akachirasa ndikaita munamato. Chikadzokera panzvimbo pachaigara. Akachiona. Wakachirasa chirumbi kuma 80s. Ndokuchiona manje ndikati chivhura ndiyo hambi yako ere akati. Akaivhura ndikati bvarura ugutsikana kuti mune chirimo chakashata. Akabvarura jira iri. Kozi yaigara ndomai muine nyanga iri panapa iyi. Iyi. Handi muri kuona iyi. Ndikutoiona inyanga. Ukona nebvudzi turimo nemushonga irimo. Maiona zvo. Ndo nyanga iyi. Inenge iri nyanga yechiko iyo. Nyanga vamwe vanoshandisa nyanga dzemhuka chaidzo. So kuti munozoswa mushonga ndimukuona kuti mune mushonga mune zvinhu makatsindirwa mushonga. Saka ndo inotumwa yoenda kobaya munhu. Alright. Toya pana mishonga iyi. But mukubata kudai hapana. Akubata. Ndikuona mune mari kune coin. Ndo rekudeketerera kwaidzoka ichinonoita. Right. Mavhu epaguwa. Alright. Zvitoro washandisa munhu. Munhu akafa. Igodo iri. Ndikutoona kuti ibhonzo zvere. Right. Iyi yanga iri hambi futi iyi. Muri kundibatika zvakanaka. Kana muchiti hambi. Yanga iri hambi. Chitumwa. Idumwa. Saka iyi nyanga. Iyi hambi. Ndoda kuti munhu uyo ndo waibaya. Izvi ndo zvaisunga vanhu kuti vadzoke chiparara. Saka zviro izvi ndakazvitora. Kwakurapanura mhuri. Kwakuchenura yadzoka ichinopora. Ndo mamirire zvakaita. Ndoona kuti munenge kuti magutsikana. Ndagutsikata. Ukasagutsikana. Inini mutemo wangu manje. Zvandinoita. Ndikasvika munhu unongotora zvinhu zvake ega. Obatsirwa. Zvichita zvakaka. Kana akuda kuzodzoka uchipikisa. Ini handimbori nenidi nekuti iwe ndoda kuti ndinongokuitirawo zvinoenderana newe. Pane basa. Ndo mamiriro azvo mwana wamai. Saka icho vanhu kutopfunda kwevanhu vakatoparara. Vanhu vakatoparara. Iri pfumo rari pana. Mune mushonga umwe ini handitsunuri. Handi muri ndoona kuti chachiri pasi. Chachiri pasi. Chinotorakidza kuti changa chane makore chakafushira. Pamusha pevanhu apa. Ndavo zvikaenda wandiudzi. Unotora kuti pakacherera apa. Vanhu vari kuita zvinorova kunzwa. Aiwa tinototenda kuti kutobatsira mhuri yeZimbabwe nenzira iyoyi. Ndofara chose. Munga iyi chimhunga. Zvanga zvakabatana kudaro. Zvakabata munga inosimudza. Alright. Munga inonyaradza futi. Okay. Munga pane vaye vanenge vachinetseka kana kuti neurwere hwepfungwa. Mungamboti explainera kuti zvinofamba sei, munobatsira here kusaidi ikoko? Ndabatsira wakawanda. Ndofunga kuna vanondiziva. Nyangwe vazhinji vanonyanya kuziva nezvangu. Nditombori nevamwe vana vandaimbogara navo kumba uko. Waitonhonga mumabhini. Musadaro. Wakaita zvakanaka. Ndisingakanganisi futi tiri paMozambique apa. Kune umwe mukomana akazounzwa akaberekwa.
mai vanga zvipupura kana mai vakandizvara nehama dzangu dzandakazvarwa nadzo dzingapupura izvozvo. Ndakarapa futi vanhu vakada ndinotorapa. Vanotenderera njereka kana vari kubudirwa zvisingadzosi handinoita. Tatichada kusvika ikoko. Kune vamwe vanhu vanoti ngozi mumusha medu tikunetswa nengozi. Musha medu pane ngozi inongosimuka pavana pane anyway munobatsira futi ikoko. Right, zviya zviri pa2. Pane ngozi yekuurayiwa kwemunhu. Kuti munhu akaurayiwa, munhu akupfuka ingozi iyoyo. Pozoita futi ngozi yekuti munhu unoenda kotora chikwambo chake ochishandisa. Kazhinji kana chiri kuchikwambo kamunhu akafa unonga akushandiswa kuti atsvagiso pfuma. Inozopedzisira futi yangozi. Ndazve inonga ichidwa kuzoripwa ichizodini zvinonga zvisakaitwa. Saka izvozvo tinoita futi wani pakutanga kutora chikwambo chakatorwa nemunhu yangozi tinobatsirikidza futi vanhu vakadaro. Pozoitawo futi vari kunetsana nengozi dzekufirwa kana kuti hama dzakasouraya vanhu tinobatsirikidza futi. Asi pakubatsirikidza pane kunozozi kuyenekera kune vanozobika madoro zvichizodini vamwe vachizobvisa mombe zvichizodidi. Izvozvo watinozopa kuti chipedzisa basa iri ritakatanga. Because kuti tizobike doro tizotenderwi izvozvo. Ende ndiri kuona saka matondirakidza chimwe chinhu kuti imimi hamusi kuti zvese munobva mazoto mune zvimwe zvamunotosiyirawo kuti ava mune matopedza basa. Basa rinenge ratopera but mochiti imimi chipedzisa ioneka ndikachikamu aka. Ichokwadi. Alright, ko vamwe vangazobvunza pazvikwambo apa ndo nyaya dziri kunatsokunetsa mumhuri yeZimbabwe mwese matiri kutenderera. Nyaya yezvikwambo munotobata. Zvikwambo tinobata. Zvine zvapedza dzinza nekuti dzinza ari kupera. Nauye kupera kwedzinza because chinhu chaenda kuitika kudhara ndechekuti upenyu hwekare kunamata hwanga uchiri ushoma. Saka vanhu vangotori netsika yekuti tikapinda apo tikatora zvikwambo ndikatora chikwambo ndorarama ndobata pfuma kana kuti ndikaromba uroyi ndinotyiwa ndo upenyu hwacho kana kuti ndikazoromba zvekuti munhu anga asingatyi kuuraya mhuri dzake pakuromba. Saka zviro izvozvo hatinobatsirikidza. Ndo chaiko. Kuzoita vamwe vanenge vachibvunza munozoti pane vamwe vatoda kuti zvinyatsokujeka. Handisuda kuti zvinge tizoita zvekufungidzira. Mataura emukati munobata. Ufichi munhu kana achibata chikwamba hamurombesi. Vamwe vangazoya vachiti munorombesa. Inini zvekutorombesa mukatoona munhu echitorawo zvinhu zvakarumbiwa vange vamwe. Taura kuti haarombesi. Inini handina namato wandinotaura kuti iwe ndiri kukupa muti because handiti zvemushonga. Zvanzi prophet mukatoona akuita zvemuti. Washati. Asiri prophet yang'anga. Inini zvandinoita kana tabata zvikwambo zvevanhu musha mavo handiti tinobva tachenura musha iwowo mhuri iyoyo. Kuchenura kutaura kuti mumusha makasvipa maigara nechiro chisiri chemudzinza menyu. Zviita kuti makatora mudzimu wekwangazi kuisa mumusha menyu. Mudzimu wekwangana uya chiri chikwambo ichi wedza vamwe vanonga vakasotouraya munhu koumushandisa makona. Saka zviri kuti munhu akaurayiwa uko handitika obva atorwa nen'anga ozopawo nhingi. Saka iwo wane zvikwambo zvakawandisa nemidzimu yakutoshupa mumushanda hauna kuzviita zvakanaka. Saka mukaona zvaitwa kare vamwe vaisobika madoro vamwe chididi wairipira zvikwambo izvozvo. Saka kuchabika madoro kuya hakusisina zvakuitwa izvozvo mhuri dzaakupera. Saka pane chikwambo chinobatika kuti chikwambo ichi munhu une chikwambo ichi panapa ichi. Poita futi chikwambo chekuti munhu akasotora chikwambo chake akachirasa chakundoshupa. Zvino magadzirirwo azvo azvinoitwa izvozvo. Okay. Alright. Muri kuti zarurira nedzimwe nzira dzatatisingazivi. Chiremba patiri panapa because ndataura ndikati mimi mati munobva kwaHonde kuno kuti kunonzi kuNatview hatingazotauri zvedu patiri, which means basa renyu ratokunzi right. Tisingatauri mazita pane paita problem yekuti muzosvika panapa. Kazhinji kacho vanhu vanonga vasanganawo nematambudziko. Matambudziko anonga ari mukurarama. Kazhinji ngatinoti at least kuno kundafambira nawo mwana ari kurwara. Saka ndiyo ndatoya kuti ndinge tichirapa. Ndo nhau yacho. Tikarapa mwana ndinoimba kuti mwana anotopora. Handinoimba kuti anotopora.
handiti tuma maina manje tutu tuma maina tuma maina alright ya sobva mati sezvo mamaina pane here pamakambozosangana nekuti ichi tinoziva kuti changu vanotamba bhora vanoti akomana ndakambotamba netimu iyi ndoda kuti mumbondiudzawo yamunoti the most serious case yamakambosangana nayo kuitira kuti kune vane vari kunze uku vanoziva kuti kana ichi chakambosanganwa nacho chikakundika rangu riri nani. Alright. Yeah. Ndinazvo zvakawandisa. Mukoti nohwani chete kukundikana kwebasa. Aiwa, noti kuti kukundikana. Ezini kuti pamakasangana toti the biggest case kana the biggest dambudziko ranga rine mhuri rakatora kana kuti simba kana energy yakanyanya kupfura mamuri. Alright. Right, ndine nhau ndakamboita kurupinda. Kunoti kurupinda uko. Panonzi pabasa Mbare. Alright. Kana wari kwauri warutozwa kuti takatomboenzwa kwaSambare ndakasvika ka kwakamboya vana Mutandakamwe nevamwe wakambouya wakaitawo basa ana Chiremba ndakazosvikawo inini asharukwa aya aingozi ane zvinhu saka zvinhu zvacho zvaizobudiswa paivatorwa zvinhu hafu izvo zvinhu zvavo zvazvakakosha vanga wakazvichengeta kumunda. Alright. Ubva wasima banana apa ubva wasiya zvinhu zvavo pakati. Banana iyi anga ari mamaki. Alright. Saka ini ndichisvika ka ndakatanga kuita basa zvechokwadi takatenderana mune zvinhu baba akati torai pezviri izvo akazvibudisa musha zvechokwadi ndikataura kuti zvinhu zvenyu zviri mumunda makaisima pakati zvechokwadi tikasvika paro paya papaine zvinhu hata takatowanda sefamily family yavo tikasvika pakunochera zvinhu zviya pawanga wakaisa chicherai ndoti chera wega pawakaisa zviro zvako wochera zviro zvavo pakazoita nyanga yakabuda ipo papo nyanga yavo nyanga iyi yakashupa baba yakatiza ikatenderera kuzosvikira inini pendaida kuibata ndakatanga kubayiwa ipapo ndakatombotsveta wautomborara kuti apa ndakutomborara ini ndimbozorore because zvandasangana nazvo zvakaita zvikokutu kwakumbozorora zofuma makuseni ndozotanga kuzoita basa azvikadi kusvika ndazobata nevakomana anga ine zvidhoma zvaanga inazvo ndikabudisa saki nezvinhu dhoma zvavo ndakati saki iri nezviro ina handivhuri nekuti zvingatondipadza svika ndikazviloadha pamotabike ikaguka ndiri musadaro ipo papo hazvichoka ndakambokundikana murimo mekuti vamwe vanhu kazhinji kacho pane futi ndakasangana ikoko kwanota uko mbuya wainge wakaisa kamwana kabata nemushonga kamwana kopera saka ndichisvikawo futi nditori nazvo mufoni mangu ndichisvikawo ikokoko ndichiita basa mbuya wairoya muroyi because waroyi tinobata futi okay takamboshupana kubva ingatiti kubva like ma7 pasi 7 manheru kusvikira zvekuma pasi 12 masikati pasi 12 kusvika wakazotaura manje kuti ndinoya nyama dzevanhu wangotora nyama dzavo ipapo wakambondisira mishonga nebute zvawanga wachiita kuti ndirege kuona chokwadi ndikamboda kumbosangana nazvo manje ini handikuririke manje kuzosvika iwo ndikazoita kuti wakabudiwa kubudiwa chaiko neuroyi wavo wakaimba katende chii sona zvakaitika zvavo zvakawanda handiti tinombokundikana but manatso ende ndaona chandirafarira ndechekuti munotaura chokwadi sezvazvinenge zvakaita tichipedzisa zvedu handizivi pane vanhu vanenge vachida kukubatai vanokubatai sei ndo pamwe pari vanhu vari inini handingazozivi kuti vanhu vanokubatai sei uye makasununguka kuuya chero munhu akati inini ndiri kuBotswana yai muzvionere zvinhu zvangu vanokubatai sei right inini namba dzangu ka dzinoti 077 alright 876 8925 okay ndo namba dzangu idzodzo okay ndinowanikwa futi paWhatsApp
Alright. Ndio mamire zvakaita. Kana vanhu vachindibata nhamba dzangu dzosikuita because ndinombopinda maparauta musina network. Saka munhu zvakakosha kuti usikundibata unoisa message. Ndinozongotarisa message ndoiona. Totaura ipapo. Aiwa, ndatenda chiremba. Thank you so much. Ndinofara chose. Okay.